vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Dambudziko rinoitika kwandiri mukoma nderekuti handidi kuona umwe munhu achifara kana kuri kunzi inini zvinhu zvangu zvinenge zvisingandifambiri. Ndinoti kana ndikangogara ndaridzira munhu tsamwa, kana ndikangogara ndadaro chete, zvinobva zvatodhakwa mukoma. I am talking of experience. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndinganzi ndiri muroyi here, even though ndisina kana zuva rimwe chete zvaro pandakamborota ndichiroya kana kuti ndiri kumakuva kana kurota ndichidya. I always sleep peacefully. Ndinotorota ndichitotamba, dzimwe nguva ndiri kuhope ikoko ndichitongotamba nemamwe mafriends angu, vamwewo vandinoziva nevamwe vandisingazivi. And hadzisi hope dzekuti ndinenge ndichikuvadza vanhu zvokuti ndingatoti maybe ndiri muroyi. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Ndiri mudzimai vezvikare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo hangu, asi kana ndikangoona vamwe vanhu vachifara, even though nyangwe vamwewo vanogara munharaunda mandinogara, kana ndikangoona munhu anenge achitongofara nemurume wake vachiseka, ndikangovaridzira tsamwa mukoma, hapatomboperi mazuva, vanhu ivavo vanototi vange vachitorovana chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndinotorota ndichitotamba ndichitofara nevamwe vangu. Ko vamwe venyu ivavo naiva hanzvadzi vamunenge muchifara muchitamba navo, how do you know? Maybe ndo vacho ivavo vanenge vachikutorai vachienda nemi kunzvimbo idzodzo kwacho ikoko kwamunenge mava kuzonoroya vamwe vanhu. Asi zvakangoma hazvo vedu let us try to assist in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo secret yangu yakamira sekudai: I want to confess kuti mwana wangu achizonosvika pakunokuvara apo paainge achiri kuchikoro. Nanhasi uno mwana wangu mukoma akazotoita bofu, because at that time achitamba nevamwe vake, then she fell down kwava kutokuvara ziso mukoma, then she had an operation, ndokubva atonzi ziso iroro rainge ratopofumara, but now it has affected both of her eyes, in which ndava kutsvakawo munhu anokwanisa kundibetsera, because mukufamba umo ndikuudzwa kuti no, mwana wangu kana ndikawana munhu anokwanisa kunyatsokundibatsira nemazvo, mwana wangu anotoita okay. But ng'anga iyo yakandibetsera, ino ndakaenda kwaMutare, ndokwandakanobetserwawo panguva yacho. Sekuru vacho vainge vasati vasiyana nazvo izvozvo zvekung'anga, vakazofa zvavo, but zvainge zvichinzi vakazotendeuka. But mukoma Nash panguva iyoyo pavakazotendeuka, shoko rakatosvika kwandiri, zvinhu zvavakandipa zvakatotanga kutotaura. Ndo musi wandakatotanga kutozvinzwa zvichitotaura zvichitoti hanzi tinofanira kuti tinge tichidzoka kumba naMudhara. Ndikati komunogodzokera kumba sei, tawirirana here? Zvikati izvezvi tiri kunzwa maungira munzeve dzedu, zvinoreva izvo kuti tinofanira kuti tinge tichidzokera kumba. Ndakataura nazvo zvinhu izvi ndikazvibvunza kuti zvino kana mukadzokera kumba, inini ndichazosara ndichishandirwa nani? Zvikabva zvati aiwa handiti nguva inenge yakwana. Zvinoreva izvo kuti tinosiya taparadza upfumi hwose uhwo hwatakakupa, tinoparadza zvose, ende tobva tadzokera, tinodzokera iwewo wosara uri zvatakakuwana uri. Zvainge zvichizama kundiudza kuti ndichazova murombo zvekare. Nelevho randainge ndava mukoma, ndakati ndakatarisa upenyu hwandainge ndava kurarama, ndikati kwete, ko hazviite here kuti tinge tichitaurirana? Zvakati ipapo ndo patanga tichida kuti unge uchizosvika semurume, ngatichigara pasi tinge tichitaurirana. So zvakabva zvachizondiudza kuti zvainge zvichida ropa, ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga bhuru riri reblack. Bhuru iri ndobva ndachizoriuraya, ndokoka hama neshamwari dzouya dzodya,
asi usiku taifanira kuti tinge tichizongosiya mabhonzo masadza zvose zvatinenge tadya tisina kukwanisa kupedza zvaifanira kuzongosiyiwa zviri panze. Izvo zvinhu izvi zvobva zvauyawo zvichizodya. Then nekufamba kwenguva ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa zvekare umwe mwana wangu. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza mukoma, because pandakaenda kwavari sekuru ava vakandiudza kuti paingodiwa sacrifice one in which I agreed kuti mwana wangu musikana uyo wandiri kuti ndiye wandiri kuchema naye aifanira kuti ange achizova sacrifice, in which she was only supposed to lose one of her eye, but hazvina kuzoitika saizvozvo. So ndichiuyawo panapa, I am trying to save my daughter's life and my other daughter's life, because the other one now she is married. Kumarriage ikoko mukoma hakusi kutombogarika. According to her, hanzi ari kungogara achingonetsana murume wake iye anoti kana akamutarisa mwana wangu anenge achimuona semurume. Iniwo zvangu mukoma ndinozongonetsana naye mukuwasha, but ndinenge ndichitoziva kutoti chiri kukonzeresa chii. Saka ndichiuya panapa ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Sekuru ava vakafa, ende pavakafa ivo nemhuri yavo vainge vatendeuka. Sekuru ava vainge vaine vakadzi 14 nevana vainge vakawanda chaizvo, but vakasvika pakuzorasa zvinhu zvose zvavainge vachishandisa vachiti ivo kana ndafa handisi kuda kuti zvinhu izvi zvinge zvichizosara zvichinetsa vana vangu, in which pandakaudzwawo kuti ndige ndichidzosera zvinhu izvi mukoma kumuridzi wazvo vange vachikwanisa kuzozviparadza. Handina kukwanisa kuzoitawo saizvozvo nekuda kwekuti ndainge ndava kucalculatewo ndichionawo masituation ndikaona kuti hazviite kuti zvinhu izvi ndinge ndichienda kunozvidzosera, because I was in trouble, I was broke. Saka kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kutaura kudai ndiri kutsvakawo munhu anondibetsera, zvisinei nekuti inganga muprofita kana kuti chero anyone, I don't care. Chandava kungoda help mwana wangu kuti ange achizokwanisa kupora, because zvaizvezvi ratova bofu. But vemweya vanoti mwana wangu uyu hakusi kunzi ibofu as such, anokwanisa kuzotoona kana kuri kunzi zvinhu zvikafambiswa nemazvo. I'll be following through in the comment section, ndichange ndichizotevererawo mukoma nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ivo vainge vachiti handitomborina kana mazuva akawanda kubva zvandatanga kuita izvi zveYouTube pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzaiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo pandakaromba mukoma zvakabva zvachizoramba. Ndaifungidzira kuti ndichaita mari, but zvakaramba mukoma. Ndakaenda ndikanobikwa neimwe n'anga. Mushure mekunge ndabikwa nen'anga iyoyo ndikabva ndachizonzi ndinge ndichidzokera zvangu kumba, and within 1 month ndainge ndichazotanga kuita mari, but business rangu mukoma rakabva ratowedzera kutobroka, zvinhu zvikatowedzera kutooma. So inini ndakachekeresawo twin yangu panguva iyoyo pandakaenda kunoromba. Ndakapiwa glazi netsono ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichibaya glazi iroro. Ndakaita saizvozvo mukoma, ndokubva glazi iri rakabva rachizotanga kusinina ropa. Ndokurombawo ikoko kwandakaita mukoma nashi. Saka ndodawo kuti Mwari vange vachindiregerera nekuda kwezvose izvo zvandakaita. Dzimwe nguva ndinoti kana ndikamufunga mutweni wangu mwoyo wangu unotanga kurwadza, asi ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichinyanyisa kurwadziwa nekuti otherwise zvinhu zvangu hazvingazondifambiri. Ndakadzoka kumba mukoma nashi, hapana pandingati ndakambochema ini. Ndaiita zvose zvavainge vakati ndige ndichiita, but zvakaramba. Ndine umwe wandakazosangana naye mushure mekunge ndazodzokera kumba kwavo sekuru ava, naiyewo ainge achitochema wachiti sekuru ingawani makandivimbisa kuti zvangu zvichaita. Amai vangu vakafa 1 ndichiri ndakangomirira. Zvino takazoti tava munzira tava kudzoka tose kuHarare. Murume uyu ainge aine garajiwo rake, ainge akarombera garaji rake achida kuti ange achiita mari. Akabva anditi sekuru ava zvavanoita vanenge vane makastoma avo mamwe avanowirirana navo, saka iwewo
enda kwavari usina chaunenge uchiziva, vanokuitisa mhiko wobva waita sekunge unenge wavatengesera upenyu hwehama yako. Zvino ndakazoti ndavafonera ndichivapopotera, vakabva vanditi iwewe haundinetse iwe, unozviziva here kuti zuva rauchafa ndichatuma vakomana vangu kuti vange vachiva kuzotora mweya wako, uchandishandira iwe kusvika mwoyo wamira. Zvinoreva izvo kuti zuva randichafa mukomanashi, unfortunately ndichabva ndaitwa chikwambo navosekuru ava nekuti ndakavafonera ndichivatuka ndichiti ndava kuda mari yangu. Please vanhu ngwarirai kunze uko, unokwanisa kutoenda ukanoromba zvechokwadi ukatouraya weukama uchitoti ndava kuda kutanga kuita mari, but wobva wazoshandisiwa, wobva watourayira hama yako mahara. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Anzi yambiro yangu ndeyekuti yes, unokwanisa kuenda kunoromba, but dzimwe nguva unokwanisa kutorombetswa neng'anga tsotsi zvekutoti unotourayisa weukama paya wotonzi uchatoita mari. Izvo munhu iyeye anenge atori nevamwe vanhu vake avo vaanenge achitodhila navo. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndisina kana gore pandakabvawo kusvika muno muSouth Africa. Saka ndainge ndiine mafriends angu who were already strippers muno muSouth Africa. Pandainge ndiri kuZimbabwe, iniwo ndaita zvekutengesawo muviri wangu, taiwanzokubatika kuna naHollies uko, uye zvekare nekuma avenues. Ndo dzainge dziri nzvimbo dzangu idzodzo. Ndakatanga kuzviita zvinhu izvi ndichangopedza kunyora O level, but then painge pasingagariki because moms vainge vakasoshaika kudhara. Saka ndainge ndichigara nastep mom ava vaindishungurudza mukoma, uye ndo vakazotonditi iwewe kana uchida kugara pano unofanira kuti unge uchiti pose paunobuda unouya uine mari. Mushure mekunge vandiona ndiine umwe mukomana wangu, so ndakabva ndachizotanga kuita vakomana vakawanda zvekare, ndichizopfuurirwa neumwe musikana wacho akazondidaidza kuno kuSouth Africa who was already a stripper kuti iwe handei mhani kumaclub tichinoinoita mari. That is what we were doing at that time. Saka iye akazouya kunoko kwava kulinka up nevamwe vasikana vainge vari mandevele vekubulawayo who were already into this thing of stripping, vachiita izvozvo zvestrip dancing muma VIP clubs. I got linked up mukoma nebeautiful body yandiinayo, ndikabva ndatanga kuita izvozvo zvestrip dancing ndichitoita mari. Nerimwe zuva pane umwe muGerman uyo akazonditi yes, I see you, but I want to be with you. Saka muGerman uyo akandiudza kuti he was a tourist ainge akauya kunoko kuSouth Africa nemamwe mabusiness partners ake, saka he wanted a piece of me. Takabva tazotaurirana paya, even though tainge tisingabvumidzwi paclub ipapo kuti tinge tichizobhukwa nemaclients. Saka zvinhu izvi takazotozviita in secret mukoma. Ndikabva ndamupa chipepa ndainge ndakanyora mafone numbers angu. Mangwana acho ndakatoshamisika munhu ava kundifonera akabva anditi where are you, ndikamuudza kuti ndainge ndakarara zvangu, I was getting ready later on kune kwandainge ndichida kuenda. Akabva anditi no, today you are not going anywhere, you are going to be with me. Ndikabva ndati iripo mari yako chete. So ndakabva ndachizoenda kuhotel kwaainge ari, but akabva azonditi no, he wanted us to go on a safari. Takabva tachizoenda pane imwe farm uko mukoma kwandakazonomanikidzwa kuti ndinge ndichiita hameno 5 sam, kana kuti ine rimwe zita here yarinotumidzwa nayo kana ukanzi one girl against 5 men. There were 5 older white men vainge variko kuprize ikoko, avo vakazoti vainge vachida kurara neni vose. Asi ndakarwadziwa because vakaramba kundiwedzera mari. So what then happened was that pakabva pachizounzwa nyama, it was raw meat. So I thought kuti it was just game meat. Dai havo vasina kumbogara vakandiudza kuti what was going on, because ipapo mukomanashi the guy wacho ainge andibhuka akabva anditi I want you to know kuti isusu
like we follow the religion of our ancestors. Zvimwe zvacho zvandainge ndisingatombonzwisisi but zvinenge zviine masacrifices mukati, but zvakatosiyana from what we understand us as blacks. It is totally different, the things that they were telling me. Akabva anditi, so you have to indulge with us and you have to eat this meat. Ndikati inini hangu handikwanisi kudya nyama mbishi. Akabva anditi, no, it is not only raw meat but inyama yemunhu. Mukoma, ndakabva ndapererwa paya, ndikabva ndatanga kubvunda vanhu ava. Mukoma nashi, the way that they were looking at me, kuita sekunge masatanist chaiwo, vakandimanikidzira kuti ndige ndichidya nyama iyoyo. Ndinorwadzwa mukoma nashi, because ipapo handitomborina kana mari yakawanda yandakaita. This guy paakanditi ndige ndichiuya kuhotel akangondivimbisa 4,000 rands. 4,000 rands iyoyo ndiyo yandakazovatirwa nevarume 5, uye zvekare ndikabva ndachizodya nyama yemunhu. This is what happened mukoma. Kubva ipapo hangu izvi zvekutengesa muviri wangu ndakazongoramba ndichingozviita, asi ndainge ndotsvaka basa, ndakazowanawo basa mukoma. Then I started working at this other saloon and I taught myself to do a lot of stuff. Nanasi uno nditoriwo saloon kangu. That is what happened when I came here kunoku South Africa. South Africa, you won't even believe it. I think it is the most dangerous occultic place in Africa, to tell you the truth. Mune vanhu vakaromba vemarudzi akasiyana siyana, and my prayer is that kune vamwe vasikana nevamwe vakadzi kunzoku vanoitawo basa iroro randaimboita rekutengesa muviri wangu, I pray to God that they will never come across such a situation that I came across. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.